muri yeZimbabwe nokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo confessions. Tichingokukurudzirai kuti munge muchifollowa page redu ku Facebook. Please follow us neuwandu wenyu tikwanise kupinda mu 10,000. So far maybe tava mu 500 followers. So come on guys, let us try to push this. Pavanhu vazhinji vachawanawo video rinori kana uine Facebook, at least try to support us on Facebook. Link ririmo mu comment section. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu zvakangooma hazvo veduwe. A very strange message. Handisati ndakambotumidzirwa message yakadai. Pavakatanga kutaura neni vakati ivo kwandiri mukomanashi pane picture randoda kuti ndinge ndichizokutumidzirai, asi picture iri musati marivhura ndoda kuti munge muchitsvaka salt yemagodo nekuti zvitotendedzwa kuti zvinge zvichionekwa nemunhu anenge asinawo zvake zvaanenge akabata. Strange things indeed they do happen in this world. Picture ravakatumidzira ipicture iro rehari. Hari ine mapictures arimo mukati. Ndakavabvunza kuti saka mapictures arimo mukati nezvuma what's going on. Ivo vari kuti mapictures evakadzi vose avo vandakafambidzana navo since 2018 ndikarara navo. Hanzi mukadzi oga oga wandinenge ndarara naye ndinotora mapictures ake ndomakanda muhari. So vakanditumidzira picture racho, a very strange confession that was sent by our dear brother. That is why I am encouraging you to help us to grow on social media. Ku Facebook I mean, because ku Facebook kune vanhu vakati one day saka vakaona uine following yakawanda, then vanouya vamwe nemaconfessions avo zvasiyana nekuti tichingoshandisa WhatsApp chete. Saka help us to grow on Facebook, tikwanise kuzonzwa nyaya kubva kuvanhu vakasiyana siyana. Regedzai ndiva ndakuverengerai message yavo iyo yavakanditumidzira. Hanzi makadi mukomanashi, ndiri kukumbira kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 43 esekuberekwa. Ndakaromba, kutanga kuromba mainge muri mugore ra2017 nekuti pazvinonzi munhu waromba haungonzi wakaromba gore iroro apo pawakazopiwa zvaunenge wakapiwa nenganga yako, asi zvinotangira mupfungwa pawakatotanga kutofunga nezvazvo kuti inini ndava kuda kuromba nemaresearch aunenge uchiita, nekuti kuromba it is a secret yako iwewe. Saka kashoma kuti unongosangana nemunhu nje obva atokuudza kuti ndakaromba ndinge ndichinokurakidza uko kwandakanoروmberawo. Saka zvinototora nguva. In fact ndikati ndakatanga mugore ra2016 ndainge ndine rimwe hure randainge ndichigara naro muno muSouth Africa. Saka hure iri rainge riri rechivenda. Amai ivavo vaishandisa mishonga zvekuti ipapo I suspect kuti ndaitoshandisirwa mishonga because ndaitomuperekedza iye ainge asingatengesi muviri wake usiku, aizviita masikati. Saka ndaitoti makuseni paya paya kana ndikabuda ndikaenda kubasa, nekuti basa rangu randainge ndichita basa rekuvaka, ndikaenda ndikanosiya vakomana vangu kubasa tikamboshanda maybe kunosvika kuma9, then ndobva ndadzokera kumba uko kwandainge ndichigara. Kana ndadzokera kumba ndaibva ndachizonomutora, ndobva ndachizoenda naye, ndobva ndachizonomusiya kumwe uko kunoita zvekutengesa vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo muno muprovince mandigere. Ndaimusiya ikoko, then time aikwanisa kuzondifonera kana kuri kunzi anenge aneta nekurarawo nevarume vaanenge achirara navo, ondifonera onditi chiuyai munditore. Ndaienda ndotomutora totodzokera kumba, otoverenga mari dzake. Dzimwe nguva aikwanisa kutodira kana full tank kana kutondipa mari yemabhiya. Saka zvinhu zvandaitoziva kuti mukadzi wangu basa rake
raanoita nderekutengesa muviri wake. Saka aiti zviya kana abva kubasa aiva aine umwe mushonga uyo waaaidzokera achinotora kuvhenda after each and every 3 months. Saka mushonga uyu aiushandisa pasikarudzi yake zvekuti waisambofa wakambozvinzwa kuti uri kurara nehure, ende waitoti wakamutarisa wainzwa kumuda even more. Zvaikonzereswa nemushonga uyo waaikanda mumvura yake yekugeza. Makuseni aiva nedzimwe minzwa idzo dzaaiti kana tava kuda kubuda aitora minzwa dzake mbiri idzo dzaigara mune kamwe kabhodhoro obva azvibaya minyatso yemazamu ake tobva taenda zvedu ndonomusiya kubasa kwake. Saka takagara kwakanguva kakati rebei. Nezvose izvi zvandainge ndichiona zvakaita kuti ndinge ndichiva very curious panyaya dzemishonga. Saka ndaimuudza kuti ndainge ndichidawo kuti tinge tichizoenda tose kuna makuru vake vange vachizondibatsirawo, but airamba achiti hazviite kuti tinge tichienda tose because kuvhenda I suspect kuti ainge aine mumwe murume waainge ainaye. I really do not know because handina kumbogara ndakaonana nehama dzake, yaingova relationship yedu yemujoni chete. Saka takazoti tapesana ndainge ndava kugara somewhere else. Ndopandakatanga kutsvaka vanhu vanondibatsira. Ndaipinda mumagroups akasiyana-siyana. Iwawo magroups awo amunoona rakaita serimwe group rinonzi kutsvaka urombwa muZimbabwe nerimwe rinonzi kutsvaka urombwa muSouth Africa. Makazara masatanist arimo imomo. Saka magrupu awa unoti ukapindamo hongu makazara mascammers, vaya vanenge vachikudza kuti isusu tinorombesa, ndo majority yen'anga dziri paFacebook but kusina chinobuda. Saka masatanist aya ivo vanoita sekunge vanotoona kuti munhu uyu mweya wake kana kuti yavanoti soul yakavakoshera mukingdom mavo. Saka vakakuona kuti iwewe wakakosha, zvavanozoita vanobva vachizotanga kutaura newe vachikubatsira. Saka ipapo pandakapinda mumagroup avo andareva ndaigara ndichingoti zuva nezuva ndiri kutsvakawo munhu anorombesa, ndiri kutsvaka munhu anorombesa. Then ndakabva ndachizoona one day ndainge ndiine mamessages kuinbox kwangu, ndikatanga kutaura nevamwe varume ava vakandiudza kuti ivo vainge vakatumwa neumwe muZimbabwean. Vakandiudza kuti vainge vari maNigerian. Ndakaseka ndikatoti go away, you think kuti inini ndiri very foolish zvekuti ndikaswera ndichibelieve zvandinoudzwa nemaNigerian here. Saka vakandiudza kuti iwe zita rako unonzi Trevor but sandiro zita rangu muzongochinjawo mukomanashi kana moverenga. Vandiudza kuti unonzi Trevor, vakabva vachizondiudza zvekare nemutupo wangu, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa kuti kosei vanhu ava vachitoziva first name nesurname yangu. Saka ndakabva ndachizoona kuti vanhu ava vainge vachiziva zvavainge vachiita because pasocial media ndainge ndisisina kana access kune imwe account yandainge ndakambovhura kudhara ndichishandisa zita rangu zvekare nereal surname yangu. Saka vakati vandiudza zita nesurname ndikatanga kutaura navo mune zvakanaka. Takazobva paFacebook ndokubva tachizoenda kuWhatsApp tikabva tichizotanga kutaura. Vakanditi vainge vachida kuti tinge tichiita mavideo calls. Takaita mavideo calls. Vakati vainge vaine mafone numbers 6 avainge vachida kundipa en'anga idzo dzainge dzichazondibatsira. Ndakabva ndachizopiwa mafone numbers. Ndakaudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizosarudza nekusarudzwa nen'anga iyo yaifanira kuti inge ichizondirombesa. Ndakatanga kutaura nadzo n'anga idzi. Saka pan'anga dzose dziri 6 idzodzo 5 vainge vari mabvakure vachibva kwedu kuZimbabwe, kuMalawi neMozambique. 1 akazondirombesa ndiye ainge ari wemunomu muSouth Africa. Saka ndakataura nevamwe vedu vekumusha tikapedzerana. Saka vaindiudza kuti ndainge ndichirambwa nematare avo ndikazama vekuMalawi neMozambique. Saka wekuMozambique iye ainge achida kuti ndinge ndichidya moyo wemunhu uyo wandinenge
ndapondesa kutotsvaka mabhenya muno mumujoni, munhu obva apondewa, ndobva ndachizodya mwoyo wake. Saka ndakaona kuti izvozvo ndainge ndisingazvikwanisi. Pakuuraya munhu apa ndakaona zvichindiremera, nekuti munhu uyu aifanira kuti ange achizourawa. Ndakatarisa, ndakadzokera kuma9 aya ndikati kumwe kumatare ndarambwa. Zvino kwacho kwandiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizobetserwa, hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiuraya munhu ndodya mwoyo wake, ropa rake richiri kudziya. Izvozvo handingazvikwanisi. Vakabva vati vaikwanisa kutonditsvakira kana munhu asi ari mukadzi wavaikwanisa kungokidnepa, vobva vauya naye kwandiri, vobva vandibatsira kumuuraya, ndobva ndachizotora mwoyo wake ndobva ndamudya. Ndakati kwete, handizvikwanisi. Ndakavakumbira kuti vange vachizotaura nen'anga yemuno muSouth Africa because aigara ari busy. Ndaiti kana ndikazama kuti ndinge ndichimubata pamafoni ake aigara achingoti ndakawandirwa, pari zvino ndakawandirwa. Apa namba yandainge ndakapiwa vainge vakati havakwanisi kuti vange vachizondipa zvekare dzimwe n'anga. Saka zvakatora kanguva kakati rebei. Saka n'anga yakazondirombesa yemuno muSouth Africa yakazoti yandifonera ichindiudza kuti nguva yainge yakwana. Ndakamhanya ndikaendako kumatareko. Ndasvikako mukomanashi ndakasvika ndikaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka benzi iro randaifanira kuti ndinge ndichizouya naro mumatare. Ndakabuda ndichiperekedzwa nemamwe maSouth African. Takatenderera mutown, the biggest town kuno kuprovince kwandigere, tichitsvaka mapenzi. Ndakaita muswere wese wezuva ndichitsvaka benzi rechikadzi randaifanira kuti ndinge ndichizodzokera naro kumatare ikoko. Saka zvakatitorera muswere wese wezuva, ndipo patakabva tachizosangana neumwe musikana uyo handingati ainge achipenga as such, but ainge atori nyaupe achiita zvemadrugs. Ndakaenda ndikanotaura naye ndikamuudza kuti ndainge ndiine mari yakawanda yandainge ndichida kumupa, aifanira kuti ange achizonditevera ndinge ndichizoenda naye kumba. Saka akanditevera tikabva tachizondopinda mumotikari. Tichingonopinda mumotikari chete, vakabva vachizotora sellotape yeduct tape ndokubva vachizomuvhara muromo zvekare nemaziso ake. Motikari ikarohwa tikabva tachizoenda kumba kwen'anga iya uko kwatainge tabva. Tasvikako ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipinda mune imwe room, ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara naye musikana iyeye, even though ndainge ndichazomubhadhara zvangu. Mukomanashi ainge ari a drug addict musikana uyu. Ndakatanga kukumbira kubva kune n'anga kuti vange vachindipa hangu dzimwe miko, nekuti ndakati ndakamutarisa ndakaona kuti aitova munhu aitoratidza kutoti utano hwake hwainge husina kumira zvakanaka. Asi ndakanzi kana ndichida kuti ndinge ndichizobetserwa dare ringe richizoenderera mberi ndichigadzirirwa zvinhu zvangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizorara naye, nekuti painge pachizodiwa mbeu yangu zvekare nembeu yake. Vakandipa umwe mushonga wekuti ndinge ndichizorara naye kusvika achizonorasawo mbeu, achiita zvekuburitsa mvura zviya zvinoita vakadzi kana vasvitswa chaiko. Saka vakandipa mushonga uyo wekundisimbisa nhengo yangu. Ndapedza kuunwa ndakaenda ndikanomupindira ndikamuudza kuti ndainge ndichazomupa mari. Ndakatanga kurara naye mukadzi iyeye kwenguva yakareba, kuda ndakaita about 3 hours ndiri pamusoro pake. Iye akazongogumisidzira angonyarara, akatanga achachema. Zvino akazoti arasa mbeu. Pandakanzwa ava kutanga kurasawo mbeu yake, ndipo pandakabva ndachizoburuka kubva pamusoro pake ndikamhanya ndikatora imwe mbiya yandainge ndapiwa. Mvura yainge ichibuda maari ndakaichingidzira ikanopindamo mumbiya imomo, ndokubva ndachizotanga kuzviita ndiri ndega ndikaitirawo imomo mumbiya. Ndikabva ndachizonopa n'anga yainge ichindibatsira. Vakati sezvo nguva yainge yafamba tainge tichazozviita mangwana acho. Musikana uya akazopinzwa zvekare mumotikari
ndokubva vachizoenda vakanomusiya mutauni. Ndokubva tachizoti mangwana acho makuseni ndakapiwa mvura yekugeza, then ndokubva ndachizopiwa hari iyo yandakutumidzirai pafoto. Hari iyi ine nyanga irimo mukati. Nyanga iyi inogara ine mafuta awo ainenge iinawo, saka mafuta awa inomakama kubva muvakadzi avo vose vandinenge ndakarara navo. Iye mukadzi uyo wandakatanga kurara naye akatotorwa picture ndokubva rachizoitwa photocopy. Ndo picture rekutanga iro rakaiswa muhari. Sezvamuri kuona kuti mapictures arimo muhari haana kukura. Chandinenge ndichingoda ifesi yemunhu, saka mumba mangu ndinotogara ndiine printer. Kana ndiine mukadzi wandinenge ndichifambidzana naye akanditumidzira mapictures ake, ndinongokwanisa kungoprinta picture rake ndobva ndangokata face yake chete. Kana ndakata face yake, then ndine zvandinozoita kudeketerera uko kwandinoita. Mushure mekunge ndapedza kudeketerera, ndinobva ndachizotora picture riya ndobva ndarikanda muhari. Saka nyanga irimo muhari inenge ichikweva mafuta kubva maari. Iye anozotanga kurwara nezvirwere zvakasiyana kuzosvika achizonofa. Saka ndava nemakore akati kuti ndichizviita zvinhu izvi. Ndichidzoka zvekare panyaya idzi dzemakereke. Mukomanashi kuZimbabwe hakuchina chinonzi muprofita. Ameno kana vachiriko kune mamwe machechi, asi ndikuda kutaura pamusoro peumwe uyo muprofita. Ndakaenda kuZimbabwe. Ndaenda kuZimbabwe ndainge ndichida kuti ndinge ndichizorasa zvinhu izvi, asi upfumi hwangu ndainge ndichiri kuhuda. Pandakaenda kuZimbabwe mukomanashi, ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndainge ndichazongodyirwa mari uye zvekare nekuzotokumbirwa nemuprofita achida kutoziva kutoti ko n'anga yakandibatsira inokwanisa kuzomubatsirawo here. Ndakaenda kuZimbabwe mushure mekunge ndatsvakawo mafoni numbers ekuti ndinge ndichikwanisa kuzoitawo ma1-on-1 iwawo. Ndasvikako kuZimbabwe ndakagara pane imwe hotel. Ndo pandakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoita 1-on-1. Ndakanamatirwa. Mushure mekunge ndanamatirwa, ndo pandakaona kuti hapana kana chinotombozivikanwa apa, asi mishonga. Ndakaona kuti munhu anobata mishonga. Ndakazodzoka kuSouth Africa nekuti ndainge ndakavavimbisa kuti ndainge ndichazotaurawo nen'anga iyo yakandibatsira maererano nenyaya yavainge vakandiudza kuti ivo vainge vaine zvipoko zvainge zvichivanetsa. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichiburitsa nyaya yacho pajekerere nekuti zvinozototinetsei. Saka vaiva nezvipoko zvainge zvichivanetsa. Saka zvipoko izvi zvaivanetsa zvainge zvichivaudza kuti uchafumuka, ende kana wafumuka uchazova munhu akafumuka kweupenyu hwako hwose. Saka vainge vachida kuvhara mweya yevanhu ivavo. Ndakazotaura nasangoma wemuno uyo akandibatsira. Akati iye ainge asingakwanisi kudhila navo, haana kukwanisa kundiudza kuti sei, asi akangovheneka mumweya akati handikwanisi kudhila navo. Ndo zvimwe zvakaitika apo pandakamboenda kuZimbabwe ndaneta ndichiti handichadi urombwa uhwu. Saka pavakadzi vose avo vandakadanana navo kubva mugore ra2018 patori nevakati avo vakafa. Vazhinji vacho kungosangana navo mukufamba imomumu, zvekare nemumasocial media matinenge tichingofamba. Kune vamwewo vanenge vari pakutsvaka wanano, saka ndivo vatinozotanga kutorera advantage ivavo apa tagara tiri vanhu vane mari dzedu. Asi chandava kuda manje izororo muupenyu hwangu. Ndiri kuda kuti munge muchinditsvakira munhu anokwanisa kundibatsira ndikwanise kuzorora, because peace handina mumwoyo. Mari yacho haichanaki kudya zvachose. Ndine umwe mukadzi uyo wandakadanana naye, ndikatora mapictures ake ndikakandawo muhari. Mukadzi uyo akafa achiita zvikuora, achidyiwa nemakonye
mazamu ake. Saka zvinhu zvakandirwadza ndakaenda ndikanomushanyira pese apa ndaiti kana ndikadanana nemukadzi wandadanana naye zvinenge zvatovharana, ndinenge ndisisina kana basa nazvo. Asi iye ainge akanaka ende ndainge ndakamuda ndakamuswededza pedo neni. Saka sisi vake vaigara vachingondifonera vachiti madii mauya pamunini mamboona umwe wenyu nekuti ari kurwara zvisingaiti. Ndakaita nguva ndisingadi kuenda kunomuona, asi vakaramba vachingondidembera kuzosvika ndichizoendako. Pandakasvika kwavainge vachigara, pandakatarisa situation yainge iri paground, ndakarwadziwa. Ndiko kekutanga kutoonawo mafiro avo anozoita vakadzi avo vanenge vaine mapictures avo andinenge ndakakanda muhari yangu. Saka zvakandibata uye zvekare zvinondinetsa mupfungwa nemumwoyo. Ndinowanzo kushushikana kana kuri usiku paya. Ndine nguva dzekuti kana ndikamuka, toti kana kuri kunzi ndikarara dzingava dziri kuma 7 PM kana ndikazomuka kana kuma 12, handikwanisi kuti ndinge ndichizorara. Zviya zvavanotaura vachiti mari inounza happiness, inini yatadza kuti inge ichindiunzira happiness. Uye zvekare handina rimwe business rekuti ndingati ndinoita, ende ndo zvimwe zvinondishungurudza. Ndiri munhu wekuti ndinofarira kusocializa nevanhu vakawanda. Apa handina business, asi mari yandiinayo yakawandisa, imari yekurombwa. Mari iyi handitendedzwi kuti ndinge ndichiidya nehama dzangu. Ndine dzimwe hama dzekuti dzinotambura, vamwe vanopenga. Ndainge ndimbori neimwe hama yangu iyo yainge ichishanda mubhodha, ainge achiitawo zvekukliya motikari. Akazongoregedza basa, asiya basa akazoenda akanotorana nemukadzi weumwewo munhu ndokubva achizotanga kupenga. Saka hama dzinongofungidzira kuti akapengeswa nemurume wemukadzi uyo waainge achidanana naye, asi kwete sandizvo zvakaitika. Akapengeswa nezvikwambo izvo zvandakapiwa naSangoma. Chikwambo ichocho chinoshanduka dzimwe nguva kuita kadhara munhu kadiki-diki, asi nguva zhinji inenge ingori nyanga iyo inenge ichisinina mafuta. Mafuta awa inomatora pavakadzi avo vandinenge ndakarara navo. Pari zvino chandiri kuda, ndiri kungodawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Handisi kuda kuti munge muchinditsvakira n'anga. Handidi n'anga kumberi kwangu, nekuti ndidzo dzakandiwisa mugomba rakadai rekuti handisi kukwanisa kuti ndinge ndichibudamo mugomba macho. Ndiri kuda vanhu vanonamata. Kana muine munhu wamunovimba naye wamunoziva kuti kana akandinamatira ndinokwanisa kupona, please ngaakupei mafone numbers ndimbotaura naye. Handidi vanhu vanozochita vanenge vachingoda mafone numbers angu kuti vange vachizokumbira manumbers evanhu vakandibatsira. Handipo pakuda kubatsira vanhu kuti vange vachiromba. Ndava kutorwawo neupenyu hwangu, handina chandiinacho. Haisi nyore kuti unoudzwa kuti upfumi hwako hwose uinahwo hazvisi zvinhu zvechokwadi. Zvinongoonekwa sekunge zviripo seimba nemotikari. Zvose zvandiinazvo hanzi zvichadisappear zuva iro randichafa. It's like magic. Saka upenyu hwakaita sei ihwohwo. Handina legacy yandichanzi ndichakwanisawo kusiya. Kana ndafa apa soul handisisina, ndakatotengesa kuna Satani. Saka n'anga, get away from me. Ndiri kuda kungobetserwa nevanhu vanonamata for now. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. I gave him linki rechannel yedu yepanapa pa YouTube, sezvo vainge vasingazvizivi kuti tine machannel ema YouTube. Ivo vakaona mavideos mamwe awo andakaisa akasiyana-siyana ku page rimwe iro rakanzi Brother Nashi
saka vakabva vachizoya kuinbox kwangu vakati neniwo ndo lifestyle yandiri kurarama yekuti unongogara uchingoona zvinhu zvinotyisa zvinovhundutsa. Hanzi nyanga yavo iyoyo kana ukaiona inototyisa, hanzi inogara ichingosinina mafuta ende inenge ichifema semafemero atinongoita. Hanzi unotonzwa kutoti iri kutofema sound chaiyo pakaipa. Let us try to speak with our brother mu comment section. Hanzi ndiri kuda vanhu vanondibatsira kwete ng'anga. Hanzi handisi kuda kubetserwa neng'anga pari zvino kuti ndaneta neupenyu hwandiri kurarama uhu. Let us try to speak with them in the comment section. Zvekare tiri kukumbirawo support yenyu kuFacebook uko. Try to push us guys so that we can blow and we can go viral. Kune avo vose vari kuti followa kuFacebook, tiri kukumbirawo kuti munge muchizo share mavideos atinoposta. Zvinotibatsirawo kuti page racho rirambe richikura kana mavideos akaitwa share anozoitwa recommended to other people as well kana aine share. But we want to thank you very much for the support that you have given us kuFacebook. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Apologies kune umwe mudiwa muteereri uyo akati mukomanashi mava kutiregerera panapa, saka ndichingopedza episode inoyi ndava recorda zvekare imwe episode. Apologies for that. So I will upload another episode izvezvi, then ndobva ndachizo uploada zvekare imwe episode yatino uploada after lunch. Saka today ndichange ndichizo uploada maepisodes matatu. I will try kuti starting tomorrow ndiedze kudzokera panhamba yedu yatai uploada I think about 4 episodes a day. So I will try to do that. Apologies for disappointing you. Okay, ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.